mumazuva mashoma apfuura takanga tiri kuno kuconcession uko takanga tafambira nyaya yamakanzwa ichibuda yekuti kune mwana anonzi Tanatswa ari kusvikirwa nemhepo yaCharwe. Vamwe vaiti ari kusvikirwa nemhepo yaMWANA. Takati aiwa regai tiende ikoko tinozvinzwira tinzwe kuti ari kusvika, mhepo iri kusvika ndeyani. Takauya takataura namai madzima vakatipa nhoroondo yekubva kwavakaita kuHarare kuAspindale, mafambiro avakaita vachisvika munzvimbo yemazowe vakazopedzisira vave kugara pano paconcession. Chikuru chakabuda muhurukuro yatakaita navo mazuva apfuura ndechekuti mhepo iri kubuda pamwana haisi yaMWANA. Mhepo iri kubuda pamwana imhepo yaCharwe. Zviri kudiwa sekunzwa kwamakaita. Makanzwa kuti machembere Charwe vari kutiwo mutumbi wangu hauna kuradzikwa zvakanaka, pane pauri munzvimbo ino. Uye zvinofanira kunge zvichiitwa kuti mutumbi uyu, ngatiti mabhonzo aya, azikanwe paari. Kana achinge azikanwa paari obviswa ipapo oradzikwa zvakanaka, uyewo zvakare pachiteedzwa matanho echivanhu anoita kuti musoro wemushakabvu wemuchembere udzoke munyika muno. Pakabuda pfungwa dzakasiyana siyana, vamwe vakazvigamuchira, vamwe vakazviramba, asi tinozviziva kuti chivanhu chinonetsa kugamuchira, chivanhu chinorwadza, asi kune vanotenda mazviri zvine mhinduro. Tadzoka kuti tizotaura namuchembere tinzwe tikubvunzirei mibvunzo yamakabvunza panguva iyoyo kuti izvi zvinofambiswa sei nemhuri yeZimbabwe. Machembere makadi aiwa tiripo isu naro zuva handitika sekunzwa kwamaita ndichitaura. Vazukuru vakatiwo takateerera nhoroondo yechinyanyotaurwa namai madzima nezvamakazotaura imimiwo kuti zviri kudiwa apa panodiwa kuti pabikwe hushushu. Vazukuru vari kubvunza kuti isusu semuvana veZimbabwe zvinoita here kuti tiunganidze zviri kudiwa kuti hushushu uyu ubikwe? Kuti vanokwanisa here kuti vatenge zvinhu vouya nazvo kunoko. Right. Ivo havasiriwo vanotenga. Okay. Kuti wotenga zvinhu zvachiwana zvimbosi vanenge vachidiwa gati, and havanotenga gati riya. Vanouya kunoko ndoenda navo ndokuti vobhadhara ndosumudza gati riya nezvegati riya zvimbosi vanenge vachidiwa gati. Auyi nazvo vakaita zvekutenga zvachiwana. Kana vachikwanisa kuti akutumira mari yacho, kana kuti okutambidza imimi kuti gamu tichazotenga, kana kuti vouya ndoenda navo tinotenga. Handitika. Alright. Tingati zviri kudiwa kuti zviiswe panzvimbo chii chii? Zvodiwa kushandiswa pazvinhu izvi. Pari kudiwa sketi yekurenga nejira rebrown. Jira rebrown ichazosamiswa hebe kumusoro, ndozoenda nawo ndinoratidza masonero anenge achiitwa. Negati rekuzobikira masvisvo achona, nerimukombe wokuzonetsi nerimwe gati diki rozonetsa naro pasi pemwacha, nendiro yekugadzikira mukombe wakavhara gati, nechuma cheche chinenge chepuranga munochisiyana chechi chinenge chimundiro yakagadzirwa nechuma zvagadzirwa nechimuchi somunochiziva zvakakora. Ndifunga kudaro ndokona kunge singa, asi pfungwa dzacho ndokona kunge ndikuchiona. Ndozviri kudiwa izvozvo. Masvisvo acho anoda kubikirwa kuseri ukoko kunonzi kusunset, kuseri kwemakomo aya pakati pesango ndokufanira kubikirwa zvinhu izvozvo. So hazviite here kuti tidai sekutaura kwamanga muchiita kuti dzimwe dzenguva munhu anogona kunge anogona kuzoita sarudzo dzaari kuda kuti inini mari ndinayo, asi zvichida mari yangu anogona kusafamba zvakanaka, anouya kunoku muenda naye imimi munobhadhara, imi moita se mosumudza zvinhu zvenyu. Kana kukupa kuti gamuchidza kana kutumira anoda iye, asi chisiri kuti iye otenga ondiigira kunoko. Handiti saka chisingaite ndechekuti iye otenga okuigira oya ndiri kunoko. Handitika aiwa pakanaka machembere. Vari kuzvinzwira sekutaura kwamuri kuita zvine nguva here, nekuti titarisai zvinezvi tiri muna September takutopinda muna October. Vamwe vanoti kutanga kwemwedzi unouya muna October
3 mumwedzi wambudzi kusvika pakati paNovember. Vamwe vanoti aiwa wedu mbudzi anotanga kupera kwa November zvichidaro. Panofambiswa sei ipapo? Mwedzi watiri kutopinda yandi tikatongosvika pakati paona tiita kuti unofarisa matara achiona hazvizvi zvaseti kuti matsvusva zvabikwi. Kana ipava kumwedzi uno zvisina kukwanisika kwoti unenge usitobikwa kupera kwaNovember handiti kana kutanga kwake December. Okay, handitika aya ndiri kupanzwa ipapo. Mumwe mubvunzo wakavabva kuvazukuru vakabvunzai vakati isusu tiri mukati meupenyu hwedu tinosangana nematambudziko akasiyana siyana. Mhepo iri kusvika pana muchembere inokwanisa here kuti tiuye tizoita matare navo votibvunzira votionera mumhepo kuti zviri kunetsa mumhuri menyu ndezvakati nezvakati uye zvinogadziriswa so? Vanokwanisa kuuya zvavo kumatare. Vanokwanisa kuuya handitika. And alright, ndogona kuzokubvunzai tabva panapa kuti ndizoti kana vachiuya vanofamba sei ndozovaita sei ndozovaudza. Panguva yavanofanira kunge vachiuya ndimbotaura namai madzima vaimbontaura kuti kana muchiuya kunoku munofanira kuuya nguva dzakati, amufanira kuuya pakati penguva kubva na9 kusvika na3. Ivo vazukuru kana vachiuya kuzobatsirwa vanosvika nguva dzakaita sei? Vachibatsirwa kana vafotsa kusenseni zoti kubva kuma6 zvichidzokera uko mashori vanenge vasatombokwanisa kuuya. Kana ma7 vanotsva vanokwanisa kupinda masikati esaya 7, 8, 9, 10 kuzosvika kuma3 vositanga kuzopinda. Nguva dzinodzi vanenge vakwanisa kupinda kuzosvika kuma9. Handitika ndinotenda. Handizive machemberi imi mune mashoko here mamwe amurida kuti asvike kwazukuru venyu? Ewa chatiri kuda ndechekuti mazvinhu zvacho nazvounganidzwa mazvacho noita zvizhinji zvaunozonzwa nemhepo. Handiti aiwa ndinotenda. Mazvinzwira kune vange vachibvunza vachiti aiwa isusu tiri kubatsira kuti dare iri riendere mberi. Muchemberi vari kuti aiwa hamugone kutenga zvinhu izvi vasipo. Chamunokwanisa kuita imimi kune vakasununguka munogona kuuya pachenyu mega nemari yenyu motora muchitembere mosimuka navo voenda mobhadhara mari dzenyu. Mabhadhara mari dzenyu ivo vega ndivo vanobata zvinhu. Hanzi hazvikwanisike kuitika kuti iwewe unditengere gate, unditengere kana chuma ichi kana kuti unditengere micheka inenge ichidiwa ipapo. Kune vakasununguka munogona kutaura namai madzima, tinokupai nhamba mofona ipapo munzwa kuti mari ingasvike sei. Vari kuto zvakare kana zvichikwanisika zvikaitwa nekukurumidza zvinofamba zvakanaka nekuti mazuva aswedera ekuti tipinde mumwedzi wambudzi. Iye zvino izvi regai timbotaura namai madzima tinzwe kuti kubva patakabva tikataura navo panewo here vakuru venzvimbo, vakuru vehurumende vakazomboya vachitaura navo vachitiwo apa pofambiswa sei. Regai iye zvino izvi titaure namai madzima tinzwe kuti kubva patakabva panewo here zvakazombosara zvichiitika. Amai madzima tiripo makadi zvenyimi naro zuva kuno kuno kuri kupisa uko kuri kupisa kwese kwese handitika. Amai madzima toda kuti tidzokere kumashure kubva pakasiya mwana chikoro ari kuchikoro maticha aiti chii? Maticha wake wekuchikoro tongoti zvaitika kuchikoro ndezvokuti aiti nhasi kana toto ari patopic number 10 iye aigona kuenda pane imwe topic kuti ngatiite topic iyi uye achingoita zvizvi zvekufinura ticha kana kutora choko achienda unonyora pablackboard kana kuita mapundu miri wese kana kungozvimba kana kuti odonha ndozvaiitika paari akaenda kuchikoro. Maticha wabva ticha wake vainditi fambai nemwana. Okay. Mbofambai nemwana wenyu munzwe kuti chii chiri kuitika paari. Saka sevanhuwo takamboenda kune vamwe vanonzi vambiriri ndobva vanditi tokumbirawo mukondichengeterawo mwana
musamupe hama dzenyu kana kumusira kana ani kana ani. Mwana nechipo chikuru chiri pari ndo mashoko akangotaura. Havana kutsanangurawo zvokuti ane dare renyika kana vangoti ane chipo chikuru chiri pari zvokuti achakuchengetai ari mudiki mwana uyu. Ndo zvawakangotaura izvozvo. Saka kubva ipapo imamuna kukoma kazoenda handina kwandikaenda. Mhepo yakazotanga kutungamirira. Mhepo yakazotanga kutsanangura ega kuti inini ndanzi ndimire kuita zvezviparapadza nokuti makare kare toita zvekutumirana nemashizha, tainyora pamashizha totumirana, ndo akanga ari matsamba awo. Vainyora neminzwa otumirana nemashizha, vakanga vasingaendi kuzvidzidzo. Okay. Kubva pakatanga nyaya muchiri kana kuHarare chaiko, maziva kuti nyaya iri apa ine chekuita nezvenyika uye ndi Charwe. Charwe ane dzinza rikwake. Pane iri munhu mumwe chete kubva zvichitanga kusvika pazuva ranhasi wekwaCharwe akambouya akataura nemi akati nyaya ndiri kunzwa apa yakamira sei? Pamusoro emukoma Robert, inini muchembere vachiuya vachinditsanangurira vakandiudza vakati dzinza ravo harisi muno, hakuna ane ukama naCharwe muno munyika yeZimbabwe. Hama dzavo dziri kuMozambique. Kunova kune tuimba twakasaririra zvokuti vanhu ikoko vanosiririsa zvisingaite. Ingandita kurarama upenyu hwekuti vanodzvura nekukuya ndo mararamiro avo. Vanhu vanosiririsa zvisingaite. Muno muZimbabwe hamuna hama yaCharwe. Akatobvawo ikoko akatotwa nemhepo inonzi mbuya NeHusvusvu Nyakasikana achiya kuzomirira nyika ino kuti arwire ivhu. Ndobva azongopararira ari munhu. Nyaya dzemutupo. Saka hapana akauya? Hapana. Asi kuti kwatikaendeswa kuShavarunzi kune vanonzi vagore sabhuku gore dema, ndo vakanzi ndo hama dzambuya Charwe. Asi patikanosvika ikoko vakaita zvezvekukakavadzana. Umwe wacho murume wechikuru wavaiti mukoma wavo ndiye akatanga kuuchira zuva ranga ratokwira maybe zvekuma 19 achiti ndoda kutaura nani naMbuya. Ndo paakanzi nomwe wake makambokumbirira mhepo yaCharwe ikasvika nguva ino here? Ndo paakabva atagura bhutsu dzake akati ndakuenda watongesa mhepo. Zvikanzi hakuna mhepo yakadai, so ndo paakabva atagura bhutsu dzake ndobva aenda. Asi murume uyu haana kuzotora mazuva, akabva ashaya. Ukutora bhutsu achienda? Haana kutora mazuva, akabva angofa. Uyu kuda kukumbirira mhepo, kuda kutaura naMbuya zuva rakwira. Haana kubva atora mazuva, akabva ashaya murume iyeye. Tikatozoudzwa kunzi murume uyu akashaya nekuda kuchirira mhepo kuti ngaiuye titese titaure nayo. Saka tongoti panyama hapana vakamboya vachiti isusu tisu? Hapana. Hapana. Asi mukunzwa vamwe vachifona vachitaura vachiti isusu tiri hama dzaCharwe, mino kwavanenge vachitaura vachiudzana vanhu havasati vaya kuzondiudza inini. Ngachiti saka vamwe ndechipindura ndechiti ambuya vakandiudza kuti muno muZimbabwe hamuna ane ukama naCharwe. Hakuna. Nachifu Vataura vaizviti zvikare vane ukama naivo ambuya Charwe. Havana zvikare ukama nawo. Even pamakaenda pai sekutaura kwamakati hana makambinda mina chief Chuweshe nachief Wata. Pane zvavakazombotaurawo ivo vachitarisana nenhoroondo havana zvavakataura zvakanaka, sekuti musikana uyo atakataura kuti aigara murusero ndiye akati hapana mhepo apa, achituka uyu mwana akagara apa hapana mhepo apa, enda undotsvaga murume uite vana, kwete zvako zvoda kuswera uda kuyo Charwe ari kuiroseka uko, hapana mhepo apa, hapana mhepo. Saka ivo ndakaona sekuti chief Wata ndo vane ukama nemwana uyu anonzi Bridget Mandi, ndiye wawaida kuti maybe aende kuShavarunzi kunogara ikoko. Asi ivo muchembero wakataura chisvika munzvimbo yeShavarunzi pane kunonzi kugomba kwaAmbuya, kune zviriko ikoko zvinhu zvaAmbuya zvakachengetwa kupi ikoko. Vakataura vakati ini handiende kugomba, kugomba kwakasviba, kune vanonzi chief Wata, vaiva chief Wata wekare kare vakafa ndobva vawigwa ikoko, anzi rakanga riri gombwe raAmbuya, vakafa kare kare ndobva vawigwa ikoko, saka matara akasviba. Hakuna kuchena ikoko kuShavarunzi, kuri kuda kuchenurwa.
saka kunochenerwa sei? Ivo muchembere vaiti kana zvapedzwa izvo kuti mutumbi wavo wabviswa pauri waenda kunorongedzwa, ivo ambuya nehanda ndo vachaiva vachirondedzera kuti kuchachenerwa sei munzvimbo dzavo. Gomba kwaitwei kana vachitaura machembere? Havana kunditsanangurira, handidi kutaura zvinhu zvekunyeba. Havana kunditsanangurira. Ndokwavanyanyogara. Okay. So sekutaura kwaita muchembere vati ivo hongu vazukuru vanogona kubatsira nemari kana kuti vamwe vanogona kuuya voenda namuchembere voita sei vonotenga ivo vosumudza zvinhu zvavo zvinenge zvichidiwa. Zvamunoona imi zvakasununguka ndezvipi? Inini pamusoro emukoma Robert handikwanisi kutongera munhu womwe yake kuti itai zvinezvi. Ivo vana veZimbabwe sekuona kuda kubatsira kuti dare riitwe munhu wese asunungura, vanoita zvakasunungukira kutumira pfuma here kuti muchembere vazvitengere zvinhu zvavo, kana kuti wouya woenda pamwe chete namuchembere, muchembere vachizvinongera zvinhu zvavo, ivo vachibhadhara pfuma yavo. Ndanzwa vapai muchiti havakwire bhasi? Tinofamba apa paGlendiwa apa. Pane kwataibva uko handi uko kwatakasvikira kusango uko kutori kure dani paGlendiwa. Vari kuzvinzwira kana anenge auya ariziva kuti anenge achizofamba kuenda anenge aifamba kuenda iko. Bhozi ndakanzwa muchitaura izvo pamakamboenda pai muchiti andauya kuno kuchi asi muchembere vasiyana kuti havaite sei havakwire bhazi. Asi mimi kana vachizoda kutaura nemi makasununga kuti tovapa nhamba dzenyu? Munokwanisa kuvapa nhamba dzangu kana vachida kutaurawo nani, vachida kutaurawo nemi. Nekuti vakawanda vanenge vachitoda nhamba dzamai madzima tazodai vamwewo saka ndada kunzwa kwamuri nekuti nhamba ndakaisa kapa amurare handiti mazvoona. Ndopamune makutosiya matenga kafoni kambudzi mukoma Robert. Vanotenga zikuru kasingapere moto. Handiti asi chikuru chatainga ndechekuti tibvunze nyaya yekuti vazukuru kuti kana usuku uchida kubikwa aiwa isusu takazvipira kuti tisi tibatsire bikwe nekuti vamwe vanenge vachiramba vachita sei vachidai. Pane mudzimai akanditi hanzi achitaura achipawo pfungwa dzake aiti inini maona andiri kuita inini dare iri rinofanira kuperera kwachief zvimba. Hazvisiri izvo. Muchembere wakataura kuti hazvigoni kuti ndiende kuna chief zvimba nekuti kwazvimba kuna dare rambuya. Uyezve chief zvimba wachiona patakataura navo vakati chiweshe ngaasaregerere nyaya iyi nekuti nyaya iri munzvimbo iri munzvimbo make. Hazvigoni kuti mwana asimuka aende mudonho rekwazvimba. Hazviite. Chief zvimba wakazviramba. Even maaudios avo mufoni mangu ndinawo. Chief zvimba ndakataura navo vachiramba kuti hazvigoni kuti mwana uya auye kumushure monge ndavatsanangurira kuti ndo mamiriro akaita nyaya. Saka hazvikwanisike kuti muchembere vasimuke vaende kwazvimba. Andinosimuka ndichidarika nekupi muguta handibvumirwe kuti ndipindemo, ndakanzi ndiye nzvimbo yemazoe. Ko ndikaita tsaona ndiri mumugwagwa, ko ndikanosvika uko ndikanopetwa mutumbi wangu ukarongedzwa ndisati ndapedza kurongedza mutumbi wambuya Charwe zvandakatumwa nditi uye musoro wako kuti ubve uko wachena kwauri uko. Sati zvaitwa izvozvo zvinozonzi kudi nekuti anzi apasisina zvekare pawachazogara mbuya nehanda yangu wanu vakada kuita utsinya apa kana kuita sei apana pawachazogara zvekare. Vakatoguma ipapa mutumbi wako ukangorongedzwa chete, matare enyika akarondedzerwa zvatopera, apana pamwe pawachaturuka zvekare. Uyezve muchembere vakanditsanangurira vakati chuma chinonzi chuma ndo goridhe ndo varidzi vechuma. Ndosaka muri kuona chuma chakunetsa. Anenge achida chuma anotoya kwavari nokuti chuma chavo vakabata. Vari kuzvinzwa. Kufunga kwenyu mimi amai madzima sei vakuru venzvimbo ino anove madzimambo vanofanira kunge vachita chivanhu zviri kuvanetsa kugamuchira nyaya kuna chief chiweshi
ndikaona sekuti munhu uyowe asina kuiswa paumambo nemasvikiro, haana kusarudzwa nemhondoro kunzi agadzikwe pauyu, nokuti munhu anoda zvekunamata zvinhu zvechivanhu havatozvinzwisisi. Zvekuti kazhinji ukati wasvikirwa vanenge vachitoerenga bhaibheri ravo, vanoenda kuchechi. Saka kana ngatiti ususu hwazobikwa kunzvimbo yacho iyoyo kwaunenge uchiitirwa, panozoyani kuani kuzoita vakuru venzvimbo kana kuti chivanhu kachinenge chichiitwa? Kuchembere vakatsanangura vakati kana zvinhu zvese zvichinge zvaunganidzwa zvapo zvandichatsanangura kuti zvapo zviri kudiwa, ndine mhondoro dzandichanongedza dziri mativi mana dzinova mhondoro ngani 4. Dziriko mhondoro dzemazvokwadi kwete dzekunyeba, dziriko dzandichataura kuti endai pakati munotora mhondoro yepakati, endai pakati munotora mhondoro yepakati, endai pakati munotora mhondoro yepakati, endai pakati munotora mhondoro yepakati. Ndo dzichauya mhondoro idzodzo, ndo dzichakumbirira kuti dare riitwe. Saka ususu unobikwa nani? Taunganidza zvinhu ndozvatiri kutsanangura izvi enge mhondoro dzachona achange taura yenyu muchembere. Handitika alright, ndapanzwisisa apo. Aiwa mai madzima, alright, handiti mwana mudiki wechisikana ndiye anenge achizoita sei achizobika. Aiwa mai madzima, ndinotenda mhinduro zvatanga tafambira isusu tazvinzwa. Chinongoti mamusi pasocial media zvakanyanya, pana vamwe vazukuru vamwe vanondifonerawo vachiti aiwa isusu toda sei toda kubatsira mai madzima, asi vakawanda vacho vaingovimbisa. Handitika hapana ati ndovanga kazhinji akandivimbisa ndobva ndakuudzai kuti ndine muzukuru akadai anovimbisa zvakati zvakati, pane akandivimbisa zvandauya nazvo ndakupai. Handitika mukataurawo nechi nevakavanga vakasununguka kuti aiwa mukoma Robert vaita sei vasvika panapa zvaoita sei ndaita sei ndazviona, nekuti ndinenge chida kuti kazhinji kana chiri chipo ngatiti vada kukubatsira nezvekudya zvisanyanyosvikira kwandiri, ndida kuti zvisvikire kwamuri. Asi dambudziko riripo nderekuti hamusi paWhatsApp. Handi mazviona vakawanda vacho vanenge vari kunze uko vada kufona neWhatsApp dzine dzakati chipei chipei, ndosaka vachizopachinetsa kuti vaite sei vakufonere direct. Ndosamaiona kana even amai vai vamwe vakatanga kukufonirai vari mhiri vai vekuti ndoda kutenga mucheka vai vaitanga vandifonera inini ndokufonerai vondifonera, ndofunga nekufamba kwenguvo pakazoita vamwe muzukuru anotambanudza maoko motengerwa foni moenda paWhatsApp. Handitika handizoti mune mamwe mashoko here amuda kutaurawo kumhuri yeZimbabwe? Kana tisatavhara kubva pandakabva kunoku vekwamadzima vakamboti chii? Baba madzimba ndo vakafonanwa baba vakabereka mwana uyu. Vachiti ndafonerwa nehama dzangu dzakawanda, dzimwe dziri kunze dzimwe dziri muno muZimbabwe, vachiti saka uri kufungei nemwana uyu ane dare. Saka iwo ndopo vakati hanzi inini handina chandinokwanisa kuita nokuti handina chandinoziva ndiri mwana mudiki. Saka marimwe zura ndopo vakanditi dare rei ramira sei, saka muchemberi vakanditi mirai imbomirai kutsanangura. Handitika aya mazvinzwira zvanzi pambomira kutsanangurwa. News Beat TV.
sekunzwa kwamaita tauya kuno kuti tizobvunza nyaya yeHusvusvu kuti zvofambiswa sei. Muchembere vatsanangura kana paine vari kuda kubatsira nemari, hanzi namuchembere huyai, tinogona kuenda tese musi kubhadhara mari yenyu. Kana muchinge mabhadhara ivo vega ndivo vanobata zvinhu zvavo, asi kune vanenge vasingakwanise munogona kutumira mari kuna mai madzima. Chikumbiro ndechekuti kana tichinge takupai nhamba dzamai madzima, musatange zvakare kubvunza kuti makafamba sei muchibva kuAspindale. Nyaya iyi makainzwa, handifunge kuti sekutaura kwavo kuti zvinozoshanduka kana zvinoita sei. Vari kuda kubatsira, fonai muchiti muri kuda kubatsira nezvakati zvakati, mubva mabatsirawo nezvaizvozvo. Zvokuramba muchibvunza muchizoti takazodii zvakazodii, hongu munenge makasununguka, asi sekutaura kwavo ivo munenge maakudzosera nyaya kumashure. Chakudiwa zvinezvi ndechekuti pabatsirwe. Saka pavanenge vakasununguka, tinokupai nhamba, muvafonera motaura navo. Vari kuda kuuya sekunzwa kwamaita, kana maakuenda kunotenga akuendwe nemota kubva kuno kwatiri kuenda padhuze paGlendale apo, munofamba netsoka kuenda nekudzoka. Sarudzo iri kwamuri. Ngatisangane mune mamwe maprograms. For now it's bye bye.